Nasquerasei, Maria Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kitanga kukwea panini channel, please don't forget to subscribe. Kana chingwagara waka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasquera Zimbabwe takigira inyaya yabuditswa nama political commentators abuda achikomenta on the issue yakaitika ku ZANU-PF People's Conference Maria Zimbabwe kwa Mutare apo pakawanikwa pachitsigirwa nyaya yekuti vaMnangagwa vaonekwa vachikontinya kutonga kusvika gore ra 2030 zviri kunzi zvigananda zvakakwanisa kubudirira kuwanikwa vachipusha Vice President Constantino Chiwenga out of the party's succession race. Hazvina kumira mushe. Zvigananda pamwe chete nevamwe vanosanganisira Anatemba Mliswa are saying kuda kwaShetagwere should replace President Emmerson Mnangagwa, and the other side, the battle ZANU-PF, vanosanganisira supporters ZANU-PF from Wedza are saying Vice President Constantino Chiwenga is the right candidate to replace President Emmerson Mnangagwa. So now zviri kunzi zvigananda zvabudirira mukuwanikwa vachipush out Vice President Constantino Chiwenga mushure mekunge bato reZANU-PF rakawirirana kuti vaMnangagwa vachaonekwa vachitonga kusvika mugore ra 2030. Maria Zimbabwe tisingazive kuti plan yavo yakamira sei, asi zviri kunzi the government yava kutopusha kuti nyaya iyi iwanikwe ichiimplementwa zviri pamutemo. Maria Zimbabwe Zim yakabuda ichitaura pamusoro penhau iyoyi vachitaura vachiti President Emmerson Mnangagwa's loyalists, infamously known in ZANU-PF circles as Zvigananda, a cabal of corrupt bootlickers and power brokers, have successfully pushed Chiwenga out of the party's succession race. Led by Justice Minister Ziyambi Ziyambi, the Mnangagwa allied faction used the just-ended ZANU-PF Annual People's Conference in Mutare to cement the president's continued rule beyond his constitutional mandate, which ends in 2028. Their collective push for what they dubbed the ED 2030 agenda marked a decisive moment, one that buried Chiwenga's long-natured presidential ambitions. The Mutare Conference endorsed a controversial resolution to extend Mnangagwa's rule until at least 2030, a move that tightens his grip on power and sidelines his deputy. In doing so, ZANU-PF has effectively shut the door on succession discussions, at least for now. Government spokesperson Nick Mangwana confirmed the resolution on X, stating, "Main highlights of the 22nd ZANU-PF National People's Conference resolution. In recognition of the extensive development achieved under the leadership of His Excellency President Mnangagwa, his term of office be extended from 2028 to 2030. Party and government are urged to do the needful to ensure all constitutional legalities are in place before the next year's conference." Mangwana added that both the ZANU-PF, War Veterans League and Women's League backed the proposal, praising Mnangagwa's visionary leadership, and called for the formalization of the term extension. Political observers say the development underscores Mnangagwa's success in neutralizing his deputy's succession bid, rekindling memories of the alleged gentleman's agreement made after the 2017 coup that ousted Robert Mugabe. Chiwenga, who led that military operation, was reportedly promised the presidency after Mnangagwa's first term, a promise that now seems irretrievably broken. Since taking office, Mnangagwa has systematically consolidated his power, restructuring key state and party institutions, promoting loyalists and sidelining top military figures perceived to be aligned with Chiwenga. His dominance over the Politburo and provincial structures has left the former army commander increasingly isolated. Analysts say the Mutare Conference resolution represents a strategic knockout. Mnangagwa has used his party machinery to crush Chiwenga's ambition while portraying himself as indispensable to ZANU-PF survival, say the Harare-based political analyst. By the time the conference ended on Saturday, it was clear Mnangagwa's Zvigananda faction had once again outmaneuvered its rivals, pushing Chiwenga further to the margins of power and cementing Mnangagwa's dominance in ZANU-PF's succession narrative. Ndomabuditsiro aitwa nyaya yeZim muri Zimbabwe tikazive kuti munoiona sei. Tiudzirewo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Imi muchivaprotecta muchitadza kuprotecta isu kana nemi ami makagara ipapapo makagara muchiti muri veintelligence. Fuck off.
musatsamwa, asi kuti tarisai kuti nyaya ndiri kutaura ndeye inotsamwisa nyaya iyi, musingationi sembwa. Why do you always saying tichatonga kusvika madhonga amere nyanga, imi muchingohukura? Meaning to say chinohukura imbwa. Meaning to say kana makatitarisa muri kuona imbwa dzega dzega, hamusi kuona vanhu. What kind of leaders are you? Makambomuona kupi president kunangwe pasi rino rese une vanhu vake vanongourawa iye akanyarara, akaiswa matishu mumuromo, akaiswa mapamba mumuromo wekuti haakwanisi kutaura, vana vachingourawa. Wotonzwa minister of home affairs achitaura kuti it's on your own lookout, makaenda ikokono kuzvidira. Ende zvinonetsa nguva zhinji kupandusa vanhu kubva kubhawa uchivaendesa kuchechi than kupandusa vanhu kubva kuchechi vachienda kubhawa. Zvinokurumidza chose, because chakashata chinokurumidza kumhanya neropa revanhu. Zvinotinetsei kuti hatisi kunzwisisa nokuandastendana, otherwise vanhu vanozotanga kuti kweye anombozviti mujibha chaiye chaiye ndiani, uye anotaura sei achitukirira vachamisa. Handisi kutukirira, ndino urombo kuti kana ndakatukirira ndakazviitawo nokutsamwa veduwe, nokuti tinoda kuti tionesane chinhu chiri pachena kuti zvatiri kuita zvine pundutso here, pane ramangwana here riripo, pane chatinowana here, pane chinobuda here ipapa. Saka unozosvika pakutsamwa kana takatarisira tese kuti paiko zvinezvi, ndofunga tikadai tsoro yedu inobuda bhobho. Wobva waona munhu waunofungidzira kuti ndiye angazobudisa, angazoita zvinoita kuti bhobho ribude, makamutarisa kubva kwese uku, iye wobva atongotanga kukavira bhora musango. Zvinobhowa, topedzisira topopota. Ende kupopota kwedu ndokokuti utsamwe hako, ubude, zvipere, ubve, utongobva urege, usiyane hako nazvo, zvinenge zviri nani. Hakuna nyika ine vanhu vakadai yokuti varume nemamirire akaita hurumende yedu, ine vanhu vane mwoyo yakashata. Uri kunzwa? Mwoyo yakakwasharara, mwoyo yokuti vane mwoyo isina kana kumbofa yakanaka. I don't think kuti vanhu ava kana vakatitarisa vanotiona sevanhu, because wese angopinda muZANU-PF akaona chigaro chepamusoro-soro, kana akatarisa pasi apa pane vanhu vari pasi apa, unenge achiona nhunzi dziri kunyin'inyira nyama. Kana dema musingaoni nhunzi dziri kunyin'inyira nyama, hamaigona kutitirita sematiritiro amuri kutiita. Just imagine kuti polisi inosumuka nezhara iyoyi, vanosumuka kuenda kunogarira vanhu kuti musataura zvichemo zvenyu, hamutenderwi kutaura zvichemo zvenyu, hamutenderwi kutaura kuti ichi hatichidi. Mutamba une shuwa iwe mutamba kuti unosumuka muofisi mako woenda kunogarira vanhu uripo, iwe kundomira iwe uripo uchimirira kuti unoda kuzopa komandi kuti vakomana unoda kunyatsomeka shuwa kuti vanhu vari kupfirwa nemvura inovava, vanhu vari kutsikwa-tsikwa nemabhiza, vanhu vari kurumwa nembwa. Iwe kusumuka pachako, hakuna madhende efungwa akadaro baba, makakonewa zvachose. Pataifanira kukunzwa iva mutamba kuti maenda apa tiri kuda kutarirana chokwadi, musada kutanga zvokuda kubvunza kuti uri chii. Pamaitirega tichibaya neminzwa tichienda kuhondo, kuti tichibaya neminzwa tatisina maproper shoes, makomrades aingoya achititora votoenda nesu kusango wakapfeka, otherwise taitora matomi ana mai kuti ungodzirirawo zvishoma izvozvo. Taigumburwa tichibayiwa, tichirumwa nenyoka,
tichiitira kuti takanga tisingadiridziri imi kuti mugorya nemhuri dzenyu. Fuck off man. Takanga tisingaitiri izvozvo kuti imi mugorya nemhuri dzenyu, muchirya muchirega vanhu vachifa muzvipatara. Mungasumuka imi vamutamba kusumuka kuinda kunogarira vanhu memene. Patakatarisira kuti muende, patinotarisira kuti muende. 1, pane maChina akauraya munhu kuHwange uko. Ndogara ndiri kuHwange ndichisenga marasha ndichienda nawo kuSouth Africa uko. Pane muChina akauraya munhu, vakamutora vakandomukanda parodhi vachiti munhu iyeye atsikwa nemota. Vamurova akafa avhunza pei yake. Uko tiri kunzwa futi kuti ameno muChina mai manje akauraya futi munhu. Ndo pamunofanira kusimuka paurawa mwana wenyu neforena. Maforeigners acho ndi munomapa documents okugara muno. Imi munoda maforeigners kudarika isisu. Kuchengetedza nemi polisi munochengetedza maforeigners kudarika isisu. Uzotaura Satan wakaita sei unotaura Satan wakaita sei? Ndi Satan rudziye wakadai. Ndi Satan womwoyo upi? We are not allowed to fight for our freedom. We are not allowed to fight for our lives. Izvezvi vanhu musafungidza kuti havagoni kurwa nemaChina. But kana vanhu vakatanga kurwisa maChina, you go there police, mondorwisa vanhu vari kurwira upenyu hwavo kuti vasaurawa. Muri chimi manje patiri kuti chi nemhandu muchiti pasi nemhandu imi muchirega vana venyu vachiurawa nemaforeigners. Mhandu ndiani manje apa? Mhandu ndiani mhandu varume? Tiri kutaura kuvunza ndiani mhandu? Pamune muchiti pasi nemhandu makaungana paya muri kubvirani? You are meaning yourself. Muri kuzvibvira imi mhandu. Vanhu vari so selfish. Munongofunga imi chete munorega vana vachishandiswa zvakaipa. Ndo zvinhu zvatakaendera kuhondo. Imi vamunangarwa you know it. Kana makanga muriko zvemwoyo wese, makanga musingadi kuprotecta mainterest enyu sezvamakuita iko zvinezvi. You know it. Nemi vana mutsvangwa makanga muri kuhondo, vana opa muchinguri, you were there kuhondo muchirwira. Nyaya yahombe yatakanga tichirwira ndeyokudzvanyirirwa nemaforeigners. But you went there kuFar East yamakataura yoku, makaenda kuLook East yenyu yamakabudisa, mukatanga kudzosa vanhu macolonies muno vari kutiuraya, vari kutirova vachirova vana mumamines mumacompanies muchivarambidza kurwira life yavo. Moenda motuma mapurisa pane pauraya muChina, mapurisa vazopiwa kamutemo wokunzi vanofanira kukombola izvi else vanotuta muno. Inoichikira vambogarirei muno ivo vatouraya vanhu. How many now Chinese have killed people? Zimbabweans vachivauraya imi muchivaprotecta. Muchitadza kuprotecta isu kana nemi ami makagara ipapapo makagara muchiti muri veintelligence. Fuck off. Musatsamwa. Asi kuti tarisai kuti nyaya ndiri kutaura ndiye inotsamwisa nyaya iyi yokuti imi munoprotecta maChina, vana vachiurawa muno pasina muChina anosungwa. Tambomudzwa muChina akasungwa iziso. Munongotaura mungotongosiya zvakadaro vana votourawa. Izvezvi kunzi muChina arohwa akangoenda kupolisi, muno vana vanouya vachikumbwa vachienda kunorohwa nemi mapurisa. Mutamba iwe wakagarira unotogarira isisu iwewe. Ndakushayira rokukuudzaini. Tiurayei magara munongotiuraya imi magara muri vaurayi vhere. Magara munongouraya. Why are you killing people kana muri vanhu? Leaders, we need zvamuri kuona chikurwisai kuti mubve. We need leaders vane nyika yavo pamoyo, vane vanhu vavo pamoyo. Hamuna maqualities iwayo varume. Enyu maqualities munotongotoona sembwa. Wakamboona kana musingationi sembwa. Why do you always saying tichatonga kusvika madhonga amere nyanga imi muchingohukura? Meaning to say chinohukura imbwa
meaning to say kana makatitarisa muri kuona imbwa dzega dzega hamusi kuona vanhu. What kind of leaders are you? Makambomuona kupi president kunyange pasi rino rese une vanhu vake vanongourawa iye akanyarara, akaiswa matishu mumuromo, akaiswa mapamba mumuromo wekuti haakwanisi kutaura, vana vachingourawa. Wotonzwa minister of home affairs achitaura kuti it's on your own lookout, makaenda ikokono kuzvidira. You don't even ask yo munhu ane level yako newe cheto, minister of home affairs woku South Africa anenge achiuraya vanhu, kuti umubvunze kuti aiwa ko vanhu ndevedu, hamuna isu pamoyo. Vana ziyambi hamuna isu pamoyo. Whoever kana kuti ndi ziyambi kana kuti ndikazembe ane post iyo yoku home affairs, hamuna vanhu pamoyo. Munodei pazvigaro zvacho musina vanhu pamoyo? Zvigaro zvinofana kugarwa nevanhu vane vanhu pamoyo. Hamuna vanhu pamoyo. How can you ask sunudza muromo wako wokumusoro newezasi kuti makaenda iko kuno kuzvidira saka urawai? Bullshit.